Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tadzoka zvakare munzvimbo yekwaMutoko. Nhau munoiziva inhau yeNgozi, nhau iri kunzi iNgozi. Vamwe vari kuti chikwambo, vamwe havasi kuziva kuti zvakanyatsokumira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Masivana njani Shimba? Mina ngishaba. Lami ngiyaphila. Kanjani abanye? Baziphilele. Ngiyalibengelela muli yeZimbabwe, sesiphendukile njalo esigodleni seMutoko. Ngithemba indaba liyayazi, indaba esisihambele isikhathi eside kakhulu. Indaba yangikhona angani akucaci kahle ukuthi kahle kuhamba njani. Besithe siyiphendukile indaba yangikhona. Elami ibizo nguTreasury Sibanda. Treasury. Ndofunga nawo chatingade kukuzivisai muri yeZimbabwe ndechekuti pana nasekuru vakasvika kuna Mambo vakataura kuti isusu tiri kuda kuti tibatsire mhuri ine matambudziko airi kusangana nawo. Yasvika kwana Mambo, nhasi unotanga taungana, vanhu vadanwa kuti vauye kuzobatsira vacho vanasekuru kuti vauye kuzobatsira mhuri. Asi chazoitika ndechekuti vemhuri yacho da kubatsirwa havapo. N'anga iripo, vana Mambo varipo, veruzhinji varipo, asi vemhuri yacho da kubatsirwa havana kuda kuuya. Inkinga esithuke sahlangana layo lapha ukuthi abantu bese bebuthene, uMambo la ekhona khona lapho, abantu sebebuthene, abantu abafuna ukuncedisa labo sebebuthene khona lapho. Manje inkinga ekhona bona okumele bencediswe abakho. Wonguthi ngathi tingataura hedu zvakawanda, asi tichakupai Mambo vachitaura, tichakupai makurukota avo achitaura zvakare pamusoro penhau iyoyi. Asi ndinoona pakaposheka ndepekuti pasiri kunzwisisika ndepekuti vanobatsira vakauya vakaudza Mambo kuti vazvipira kuti vange vachibatsira. Vemhuri yacho vekwaMasawa vanga varipo, vakatenderana vese kuti hongu basa ngariende mberi. Isusu vakatifonera vakati muri kuuya here? Tikati hongu tiri kuuya zvikanzi, asi ndimi here maunza vanasekuru vari kuuya kuzobatsira? Tikati kwete, hatisisu. Zvikanzi ndiMambo here? Tikati hatizive, imimi ndimi mungatotiudza. Naizvozvo kusauya kwavo zuva ranhasi inhau yekuti vari kuti n'anga yambounzwa nani. Pamwe ndiye B avari kuti ndiye ane mhosva. Saka vari kutya kuti pamwe B ndiye aunza n'anga kuti igozoita ichimuchenesa. Vamwe vari kuti aiwa
ko kana chakaipa ndechipi ngavaite basa ravo vanasekuru tigozoona kuti tsvimbo nedehwe zvinowira kupi. Khani ungazwisisane kwangikhona osuke wabakhona ukuthi bathi bona abazwisisi ukuthi linyanga yona kahle kahle ibizwe ngubani, ngoba abanye bathi ibizwe ngumambo, abanye bathi ibizwe yithi abe Drewmas media. Kahle kahle akusayazakala ukuthi inyanga le ibizwe ngubani, inkosi okudalelwe ukuthi bona bethi angeke bebuye lapha. Nekuti isu Drewmas media hatina kumbovaunza asi tatiudzwa unzi variko. Mambo vari kuti aiwa ina handina kumbovaunza asi vakauya vakati varoda kubatsira. Vemhuri yacho vari kuti isu hatina kuvashedza saka vashedzwa nani. Naizvozvo pabva paita question mark zvikanzi no isusu ikoko hatisi kusvika. Asi chandingada kuzisa ndicho tibva panoka tiri kunosvika kwamasawa kwacho tinonzwa kuti nhau yavo yakamira sei. Rimwe dambudziko riripo zvakare nderekuti pakauya sekuru vakabva kuChipinge vachiti vagadzirisa vakati vambomisa mhepo kuti pasawana anotambudzwa, asi hanzi hapana kuzomboita 3 days mumwe mwana abva atanga futi kubatwa nengozi iyoyo. Saka zvinoreva kuti sekuru ivo vanenge vatokonewa basa. Tshengisela ukuthi kube lokwehluleka thile la ukuthi abantu abavumi shumbu ukuthi hayi mina lokho angukwanisi abavumi. Ndo zvinonetsa saka hatichazive manje kuti n'anga mhepo ichibata pamwanasikana yaitaura kuti ndakaurawa uyezve ndiri nherera. Asi sekuru vazouya vaitaura kuti kumusha kuriko hande munoona kuna mama vangu. Izvozvo manje zvakuchinetsa vanhu kuziva kuti kune musha upi iye munhu aitaura kuti inherera. Dai kurunzi kuri kuendwa kwaana mbuya, yes kwaiendwa. Naizvozvo vanhu havachazivi kuti zviri kutaurwa nasekuru ava ndezvechokwadi here kana kuti ndezvenhema. Uyezve havachisina trust nevamwe sekuru vari kuuya. Asi pari zvino takamira kuti mhuri inange kuChipinge kwacho kunhu kwai vari kuda kuti vanoratidzwa dzinza remushakabvu. Into zangikhona ngane azisahlangani kahle, yizo ezenza abantu uqinde bengani abasathembi kahle ukuthi kahle kahle onguye ozancedisa ngubani phakathi kwabo, ngoba omunye uyathi hayi lo intandane owabulawayo, omunye buye ethi hayi umama ukhona uyaphila ukhona ngaphi eChipinge ngaphi. So kahle kahle akusayazakala ukuthi nguphi kahle kahle okhuluma iqiniso phakathi kwabo. Chimwezve chatiri kuongorora panhau iyi ndechekuti kana iri ngozi zvechokwadi, ngozi haimboite mazuva akawanda so vanhu vachiita zvokunyengetedzwa chichi, ingadai yatoita zvimwe zvinhu zvatokonzeresa paine zvimwe zvinhu zvatoshata, but iyi ngozi iri kuita kakunzwisisa kekuti uyu ari kuti ndiri kuda uyu haasi kuda. Kana iri ngozi inofanira kupusha yega mele hlizikhulumele kahle kahle ukuthi mina nilandeni mfunani totedzwa katoratidzwa pakavigwa munhu toenda tonoradza iye ichitungamira kwetoti vana sekuru vatungamiri. Zvinopa vamwe kufunga kuti kwacho kuri kunzi hande tinoripa pamwe hama dzen'anga. Woenda unopa futi mombe ikoko nekuti hazvina evidence. Ngozi yadii kutungamira yananga pacho pane dambudziko. Into indaba yankhona inzima kakhulu shumba, inzima. Naizvozvo regai tichikurukura edu nevairi vatatu vemudare raMambo neveruzhinji vangangove vaine zvavari kudawo kutaura pamusoro penhau iyoyi. Tichazononzwawo zvakare vekwamasawa kuti vari papi. Vanasekuru vatawana vari pano hatisisi tauya navo, asi pari zvino nekuda kwokuti vasvika tichaitorana navo toenda ikokoka. Tinoti kana mhuri inoda kubatsirwa aiwa ngaibatsirwe. Naizvozvo regai tikupei chikamu chinotevera. Khathesi sesilinde ukuthi siyekhuluma lo Mambo labanye abenkundleni yakhe sizwe ukuthi uhamba njani, khona sizahamba futhi khona ngale ubona laba bafuna ukuncediswa labo sibone ukuthi kuyancediseka yini, ukuthi bayavuma yini ukuthi bencediswe yilaba abafikileyo kumbena hayi kuzayehlula. Inkesi sizalinika khona khathesi. Kana vakaramba aiwa zviri kwavari zvinonzi muzvimbiri ndiye murwa nesasa. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Takamilira paMambo Mutoko.
mazuva diki ndofunga anenge asvika tose takatomirira chakachaya kuno kwaMutoko chakaherereka uyai munzwewo ari kurefu blessing achitaura nyaya yake yengozi pamusoro pamandi asati aziva zvizhinji asi vanagolobori nevanogona vaungana vabva paita kuti padhuze nomutoko senda wauyawo nouwandu hwavo kuti vanzwe nekuti zviri kubuda masocial media saka varudawo kunzwa nokuteerera pamambo pakazara asi tichakangomirira umhuri havasati vasvika uye havasati vapera kuuya. Makadii mhuri yeZimbabwe ndoitwa Decide John Mazaro. Pamuonero angu panyaya iyi nini ndiri kuti dai mhepo ikai yenyatsa kuita munana chaiwoiwo kuti munhu arambe zvinhu zvibude pachena because nesuwo tiri kutobatikana nenyaya iyi ndatenda. Asi musati mabva mukoma mafungiro enyu muri kuona mhepo iri riwe here kana kuti kuvengana kuri kuitika mumhuri? Mhepo iri riwe hatingati kuvengana because mhepo haingangonongedze munhu yakadii kunongedza inini kana munhu. It was X Kanyoka. Nawi nachida kuti nawi kada achinzwa ngwari wangu wauya wakwanisa kungobatsirwa wasawande because wakawanda mangwana panozoya pana pachief vanozotara vachiti chii kana wachinzi waramba nyaya wachiuya pana pa vanhu vakasara kudai so saka ndinoti dai wakwanisa kuuya wabatsirwa nawo iyi ipere ndotenda. Tauyawo shumba nawi tiri kuona yaviswero kuvhiya nyama yamusoro vanhu vaungana hapana zvafamba mhino zvamungade kuti taurawo nekuungana kwaitika nekushayika kwaitika vanhu pano zuva ranhasi. Inokunga ingando yenhau yowaridzo nhau kutadza kwakuuya anozvatadzisa zvekumba kwavo wasvika pano ivo vatuma vati ivo isusu shoko renyu range rasvika kuti tiunganevo isusu tiri kuhwara ivo vari kuda kuti batsiravo zvakanaka kuti vauye kuno kumusha kwedu votaura tiri babodzi kumusha kwavo kusina inini mambo izvo vanenge vataurirwa handizvi kuti vanenge vazozvipedza vachiita sei ini zvokutaura zvakawanda handinini akavakoka kuti vauye pamba panga asi kuti ndiwo vakauya vatambudzika nezviro zvavo tovadaidza tovaunganidza zvasvika kuti zvive kumagumo handisi kuti kuguma zvakaita sei so nhau iyo takaona ini mukati wekuti Ngozi inobata vanhu inooneka kuti munhu anongozvikana chikwambu zvino Ngozi yavo iyo ndakasangana navo inini handina kunge ndaitambira kuti inga ingozi chokwadi ilautaura chokwadi. Ngozi haipise musha, Ngozi inouraya vanhu ndivanozototi ivo pachavo imwe chii chiri kutiuraya votsvaka kuti tiri kuurayiwa nei. So ndakaona ndiri kudari mangu ndakaona kuti daka rokumusha kwavo rokupisirana idakahawo rokumusha kwavo kwete kuti vaise kuti Ngozi kuti Ngozi yakafuridza icho Ngozi haikwanise kufuridza kuenda kopisa ari kobvo ayi inouraya kana mwana waitira ana ena kuti inini handisi kuziva kubva afa mwana ipapo watazva kuti hapana Ngozi. Zvino Ngozi dzavo vari kuzviswa mbira inini pangozi dzavo kana kuti ndichipindire kuti ndivabatsire kuti vachaita izvo vakuzviita pachavo nokuti musiwo wakauya ndavadaidzira vanhu wakasvika pamba pangu vakandituka zvausimambo patimba kuti nokupisa uku
pamwe chipilikuka nezvaipilikuka nazvo pamba pamwe ndakutowazva kuti Ngozi ivo vanopisa vangati vachinotiuraya pamsha pamwe kuti izvi vari kuita havana mambo anovatonga vanozvitongera ini handina kuvatsvaka ndivakanditsvaka asi nhasi vabasiri vouya kuti uyai tibatsira tiona kuti zvii zviri kuitika tichiona pano munhu iva kunenedza kuti ndiye akauraya munhu wakati aikabata akazoona kaka edu kuchipinge zvino ini ndatosiyana navo. Ewa, tinotenda nemasoko enyu. Ameno kumakurukota enyu kuda pane angadewo ene mairi matatu. Mufunge zviri kutaura watezi zvinhu zvinozikanwa nemunhu wese. Ngozi kana ichinge yauya kazhinji kacho tinegashira nezvainenge ichitaura. Isu tiri kuona kuti panga kukuti wabatsira isusu pachedu kuti zvinhu zvijeke zviri pamutemo wenyika. Nekuti tikaona dambudziko raakudaro kuti musha inopiswa nguva nenguva, vana vachipewo wechidiki kufa kana kurwara zvinenge zvakutotambudza nyika. Saka taona kuti iwavo kashoma kuti vazhinji vacho vazive kuti isisu tisisi ngatovabatsire panozvikwanisa zvese, nekuti taifanira kunge tawapawo vatumwa vanobva muno maatenzi vachienda nawo iko vari kuda kuenda. Zvino vari kuzviramba, vari kunge vanoda kuti toda kuenda tega, nekuti patiri kuenda tinokuziva. Saka tisina zvatinokwanisa kuita, panga kukutobatsirana kuti zvinhu zvese zvireruke. Zvino hatina zvatingakwanisa kuita. Noted. Zvanhasi zvinhu zvatikashamadza. Kare vana baba vasati waziva kwainzi mwana akaita pamiri waikuwadzana nahama ikuruwana. Panzvimbo yekokava mwana kwapuhwa mimba woshorana mukadzi nomurume mwana aripo nomimba. Tanga tiripo pokuda kubatsiridza kuti kufambe zvakanaka. Ini ndakasvika panapa Sunday watenzi wakanditi uya kuno pano waenzi wabvepi zvikanzi chiweshe watumiwa no publicity, kwete kuti dare rino rakadaidza vanhu vauya kobatsira kuti vaimubatsira vanhu kumasawa. Ndobva tatanga kuwafonera tichivati kuno vanhu wauya kuno nodare renyu risiri redu. Zvino mashoko akuramba achitaurika manje anotisiya padingindira ronhau, isisu toengana tega tega. Ende isisu kwaMambo Mutoko vanhu vokumasawa hatisiba vanhu vokwakaurawa munhu ari kunzi akaurawa. Hatirambe, hatibvume, asi B ari kunzi akauraya munhu wokuchipinge. So vanhu vanofanira kupenga ndowokuchipinge wakaurayiwa mwana, kwete isiso kwaMutoko. Kana Mambo Mutoko vanofanira kutoomberawo kuno vanhu wokuchipinge kuti mwana wanga akatatsa akauraya mwana wani, kwete kuti isisu titoangane tega tega. Isu tisu tiri kupuwa mhosva, tiri kuhwirei. Tinotobva taona manje kuti peno ndiyo mhepo yacho yakonfiza vanhu, kana kuti chachi hatichazvizive zvakanaka. Asi tangachitidai kwanga kuno mamwe mabatsiro ezvezvi maunza zvakupublishiwa. Imimi muchatakura mashoko asiri right pamusoro podare, tichifungidziwa kunzi dare rinosaidhira rinotora. Hatina, haisi nyaya yokutanga yakadai iyo dzotabatsira vanhu. Tino nyaya dzakawanditsitsa. Kudarweni takasvika, kunyanga takasvika, kwaHonde takasvika, tichibatsira vanhu vanga vano ngozi dzavo, vamwewo zvikwambo nonzira yakanaka isina kana matambudziko. Zvokunzi handiuye ikweyo kuna mamboyo. Mamboyo kana achitondida ngauye kuno. Atobva tachitadza kuziva kuti saka isisu tapopotana here, taita sei. Asi ndakachitiwo imimi kana muchikwanisa kubatsirana nawo kuti kufamba kuite zvakanaka, tinonzira dzokuti zinata kuti ibve kuchipinge isvike Mamutoko inopfuura nopagedhi pana Chief Mutoko.
Mambo mungandonzwe kuti ndamusha menyu muno ndatuma nowano wenyu izvo wakakunyepa here osununguka nokuti munhu ega akasvika pamba pomunhu anoti gogogoi otambiwa somenzi vanhu vakandokuona wati pirikiti kuti wamumba wanonetsekana newe chipoko here chii chauya saka iwe wauya nomunhu wavo aitanga asvika nopana chifi mutoko woziva kuti dambudziko rowana riye wazosvika pakati kana kukazoitika zvimwe zvinhu zvaakufamba zvakati zvinowana unonzi watora munhu kuchipinge wadzoka wakaenda kuchipingi wadzoka hazvizonatse kutora picture yakati nakei zvinosiya dingindira rachiro tanga tichifungidzira sikufamba naro kuti ndini munhu akatanga kusvika ipapo ndini munhu akatanga kuuya nawo pano tichiti dambudziko riripere asi mafambiriwo taakuona akiti kacho anotikonfisa manje ndosaka mizoona vamwe vanhu vachiita madhausi okufunga zvinhu zvakawanda manje nokuti tinenge tabva pamusoro weduwo nawo ini shoti tine urombo nevanhu vafambiswa wese kuswera pano wakagarira purogiramu iyi ende zvinonyadzisa pamberi pochiita icho muri kuona imimi kuti munhu atindarambira mambo mutoko kuti handisvike ipapo musha wakazara kudai so but tinongoti ndozvinoita kana wazvara unozvara wanoteerera unozvara waroyi unozvara mbavha saka tinongotenda nomashoko iyayo kuti aiwa kana makasununguka endai nevanhu vacho ikoko vanhu vabatsirwe chakakosha kuti vanhu vararame ende nyika igare murunyararo so tinotenda ndingangoda kutsinga mashoko akutaurwa nako chokwadi tichatotarisira tinenge tichitarisira kuti kana vanhu vakaenda kun'anga ichiuya muno munzvimbo yamamutoko tikatarisa distance yekuchipinge dzimweni dzenguva munotouya tichiti n'anga iye isitoriwo n'anga futi nokuti inofanira kuuya nopana mambo yoratidzawo futi mapepa ayo anoratidza kuti inini ndiri andazenata oita kuita basa zvine munakiro wazvo kana munhu achiuya achiita basa rokuti ayanganuse vanhu kana musha mapinda mhepo saiyoyo zvakanaka ende pamusoro panhasi pane chimwe chikwata chauya nhasi chiri kuti chichida kuenda kunozobatsira chabva nokwadziwa guru zvakanaka kuti vaende vachibatsirwa iwo semhuri yekumasava taizokumbira kuti dai yabatsirika manje paida kubatsirwa asi painoda kubatsirwa yakamboya nomumaoko amambo ndaifungidza zvino munakiro wazvo kuti inofanira kusuma mambo zvakazara isingazoende ba ichizonotapudza mambo nekuti mambo ndiye muyananiso wezviro zvese basa rese ravari kuita iri ndiri kufungidzira kuti mashoko anga andiri kutaura nekuti kana vakabva awauya kubva kwadziva guru vachienda kumasava vanga vagashire wochiona kuti vane chokwadi chi nekuti iwo wakawimba nechipinge vanokwanisa kuimba naye isipo futi ndingavasaite kuti ini ndaizotarisa kuti kana ndatarisa pakati pavo iva vanhu vekumasava vanofanira kuchifamba wese vakabatana kuti vari kuti b netimu iyi iri saidi rine munhu ari kusvikira because vakafamba vari separate hapana chavanobudisaba hazvinatsa kubuda kuti titi isisu iyi ngozi chaiyo inobuda zvane mainterests akasiyana siyana mazvita ndingangodawo kuti taurei ndichibata manzwi nekubatsirana manzwi enyaya dziri kutaurika idzi kubva nyaya idzi dzichitanga vanhu kutanga kufamba kwakatanga kuita nenyaya dzengozi idzi dzakatanga kusvikira pandiri nini vachisvika vachitsvaga rubatsiro rwokuda kuziva kuti ingozi here kana kuti chikwambo chiri kukarara ndokubva ndatarisa ndikati kana ichinzi ingozi ndiri kuona kufamba kwamuri kuita vanhu nekuti ingozi iri kubata inini handina chandinokwanisa kuti ndipupure kuti ingozi kana isina kuita sei isina kubata chandinoda kuti ndione ndechekuti kana iri ngozi inofanira kubuda yotsanangura zvinooneka zvinoratidza kuti ingozi ndozvionoshuwa kuti izvi ingozi iri kubata ngozi takabatisa mweya uye ndokubva wabata pandachizvitarisa kuti mweya uri kubata kuti ndione kuti ingozi pandaona mweya uyu haisi ngozi ndikati vana masava nemavana achangamire shuwa mauya inowana asi inini chandiri kuona shuwa ari kuti ingozi asi ndiri kuona haisi ngozi mumusha umu mune mamhepo arimo nekuda kwokuti maitiro ari kuitika apa aya ndikada kuti nditarise kuti ingozi inini handisi kuiona ngozi mumusha menyu mune ngozi asi ngozi irimo haisiriyo ngozi iri kubuda iri kutaura apa ende zvairi kutaura apa izvi hazvisiri izvo zviri mumusha menyu saka inini hangu handida hangu kuti muri kupesana ndiri kuzviona muri kupesana nekuda kuti mese mwoyo wenyu uri kuti chiri kubata apa ingozi inini
chandaona panapa haisi ngozi. Tingagona kupedzera nguwa muchifamba kana kutsvaga kunetsi kuramba muchitendedza dare kana manga muchigutsikana kuti haisi ngozi muchida kubuditsira zvinhu zviri kunetsai kubva iwa mota iwa isusu tibuditsire zviri kunetsai zvacho tokubuditsirai. Izvi zviri apa zviingozi kana mati ingozi kubva iwa mumbofamba kana muchinge mafamba mabata chokwadi kuti chi ingozi kubva kana muchizokwanisa kunge tichibatana tozobatana. Asi chandaona apa haisi ngozi. Ndo maone andakaita nyaya naamasawa nyangwe kuri kuti kusvika kwandaita nhasi ndichiona yanga iri nyaya yekuti pari kuuyawo vachiita zvavanoita ini ndiri mupostoni ndenda cheche pamugodi kana pane vari kuona vachiti ingozi ndanga chichida kuti tinge tichiona tiri pamwe chete nemweya iwoyo wobuditsiwa zvinooneka kuti mweya uyu ndewe ngozi. Ndiwo maone andakaita kuti ndipi chinhu ichochi nyangoti ari mashoko ekukukura kuti ndiwo maone andakaita nyaya. Hongu mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa masoko ataurwa manzwa Mambo vataura mafungiro avanoita pamusoro penhau iyoyo manzwa makurukota avo ataurawo ruzhinji rwataura pamusoro penhau iyoyi. Munotiwo chi ingozi here kana kuti zvikwambo zviri kupinda pamwanasikana uvone njani? Indaba enzima kakhulu le Shumba. Ngithemba lizwile okukhulunywe inkosi lo okukhulunywe liqembu lakhe bekhulumile konke abakubonayo ukuthi babona njani ukuthi kuhamba njani kahle kahle ngendaba leyi. Ngakho ngani abasakwazi kahle ukuthi indaba leyi ungabe kukhona okukhona kumbena kukhona okumfikelayo ngazana ngoba kahle kahle ngani akuqedakali okuyinto kwangikhona. Asi Maswana ndafarira chino 1 nyango zvozvo nawo isina kufamba ndakusvitsai kudzinza rekwenyu musi kunzwawo kufara akakhulu uzowafikisa kithi sibili ngathola kulabo Shumba bodwa. Ndicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yeZimbabwe pari zvino. Regai timbosvika kwamasawa tinzwe kuti vanotambira vanasekuru ava here kana kuti kwete, imvumo yavo yekuvabvuma kana yekuvaramba. Naizvozvo kungoti kuedza tonzwa kuti vanobvuma here kana varambawo ndizvozvo muzvimbirwe ndiye murwane sasa. Sesilinde khona ukuthi sihambe labo siyebuza ukuthi bayafuna yini ukuncediswa kumbe hayi abalandaba lakho lokho. So sesimele ukuthi sizwe bona ukuthi kahle kahle bayaludinga na uncedo kumbe na labo ngani indaba yangikhona ba right lakho kwenjalo. Kubva kwandiri Andrew Neshamba Shizarespanda ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi senguva dzese musakangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.